kuti iwe watora a certain percentage isutoa ne percentage yedu ngati tadze kuwirirana pa percentage asitatenderana kuti we cannot just be employees pa mine we must be shareholders we are stakeholders ipapo kwete izvi zvavamunangagwa izvi zvekuti vakabva vascrape indigenization totally vachida kuita zvenere kufadza varungu kuda kufadza ma British nema Americans isu we stand for Zimbabwe we stand for Africa we don't champion my interests in America neither do we champion my interests in China nor do we champion my interests in Britain we champion my interests in Zimbabweans we champion my interests in Africa Africa and Zimbabwe zvinouya pekutanga before anything else that is our position as the front for economic emancipation in Zimbabwe so isu FEEZ proposal yedu is whoever is going to come mu area medu nekuti auya ne missionary let's agree for a start kuti otora 70% is to one out 30% hauti bvunze kuti taisawo chi nekuti missionary yako haisi kuya kuno mora mhepo iri kuya kuno mora zvawanikwa zvedu saka 30% tiri kuiwana nekuti uri kuya kunotora zvawanikwa zvedu kana tichikwidza let's discuss about that but a minimum of 30% shareholding in any company that is coming to extract our minerals we are not going to compromise over that kana zviri zvekutokwidza ngatichitaura naye kuti wati totora 40 here but pa 30% hatidziki that is the minimum vamwe vanogona kutaura kuti zvinodzinga ma investor aiwa kana vachienda ngavaende havo kana taane zvikwanisiro tozomaina ma resources yedu nekuti izvozvi izvi kana ndisingakanganisi gasi raakuda kumainwa kumuzarabani oil yaakuda kumainwa muzarabani hakuna chevana veZimbabwe kampani yakapiwa tender yekumaina ikoko yakapiwa 80% shareholding 20% yakapiwa inonzi consortium hatizivi kuti consortium yacho ndeipi mukaenda kwa muzarabani monobvunza chief wata vabvunzei nemadzishe ose ariko monobvunza vachiweshe kuti naimi chevana vemuzarabani pagasi raakuya kunomorwa paoil yaakuya kunotorwa chii muchanzwa kuti hapana ndokusaka makazongoona vakaapointa minister wacho weenergy achibva kumuzarabani kumuzora chifuta pamuromo kuti anyarare arege kutaura zvino FEEZ yauya yati aiwa tiroda kuziva kuti chevana vemuzarabani chii tiroda kuziva kuti chevana vemashonal and central chii tiri kuenda kwachiyatswa tinoda kuziva kuti chevana vemarange chii chevana vemanikaland chii izvi zvekusunga madzishe nemaheadman izvi aiwa muchasunga takawanda nekuti we are not going to fold our hands muchishungurudza madzishe edu nekuti vabvunza kuti chenyika yavo chii uye chevana vavo chii jera ariuraye mazuva ava mugabe ndakasumba ka 5 pamwe pacho ndikatozobuda ndawedzera 2 kgs inyu dispensation taifunga kuti new dispensation but takazorealize kuti the new disturbance yandisunga ka 1 tamirira kuya kuona zvinoyamberi not because tiri vachikori vemutemo asi nekuti tinoziva kuti vakangofunga kuti endai munosunga ngana unotongonawo sungwa usanetsana nemapurisa auya kunokusunga nekuti asandiwe vazvifunga tinozviziva kuti vanenge vatumwa saka kana muchitisunga nenhau yekuti tava kumirira vanhu vekwedu aiwa tisungei if need be kana muchiuraya urayai but zivai kuti kana nemiwo muchafa variko vaifunga kuti vachagara pa power forever havasisipo vakaenda ndakataura marimwe zuro ano kune mumwe musangano ndikatini zano iyi yakafanana nebere kune vari kuita manyemwe nayo kana wakaritasva kudai so
vachimhanya nepakati petown unenge uchionererwa vanhu vachivhura gwanza sekuti murege apinde vanhu vachiti uyo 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 but paunochedza wausari ndiwe vaakudyiwa nebereri. Dabaning is told the founding president was ZANU. Akafa leader of opposition. Akanavi kwakanyi pachikoma hapo. Vamgabe, the second president was ZANU from 1977 kusvika 2017. Vakazofa vane bundu moyo. Vakati musandiendese kuchikomo ndiendese kwa zvimba. Nao musangano wa ZANU. Ino zinkala ane mumba makaumbirwa ZANU pa 3449 ku New Kenya ku High FEEZ akafasa de kuona akutuka msangano wakaumbirwa mumba make uyu msangano wezanu amurikita manyimwe nawo akatozo zirwa otsitsi na mugabe vakataiwa umwe wedu ngatingo vakamdeclare national hero politburo yawo isati yagara. Akanga kutukirira ZANU zvinoshamisa yakaumbirwa mbamake. Ko iwe uri kuita manyimwe nayo umbori chiima iriwe. Uyu baba tuyu apo. Yakambomirisa border jump ii ZANU. Akashetuka border nayo iyi. Kwa iwewe, wai kuvara iwa. My comrades, ndino kuudzai from experience. ZANU chikwambo. Sei ndi kutsanangurirei. Kana uchiri kuwirirana nacho. Chichikuti. Rova nyati. Rova mangwiro. Tukuda ropa, rovangana, tukuda ropa, rovangana, tukuda ropa. Chichiku gadzirira fuma. Aumbo zivi sucha uya mbiri. Musi wa unozonzi, chiro wa wepejgo. Pa uno ramba. Chisati chako uraya iwewe. Chino tanga cha paraza, fuma yacho. Na chaka unganiza. Choku pengesa, wozo fawa agutunya. Cheka hii history ya vanu wakanga wari mzanu. Vanu siririsa. Vanu siririsa. Ningani kutawura ni mazita. But vanu siririsa. Na ayo ZANU. Hii ninda kanga ndirimo. Jito hii join naona 99. Taito one babu rinodarika ramuri kuita iyi. Uyu iti wamuri kufungira kuti ane zvimwe zvaachaita. Ndakatombaitawo dzungu ramuri kuita. Ndikabuda 20 February 2017. Vamugabe vachatyisa. Tikataura kuti aiwa. Gushungo penyu pakwana. Success atamuwana takuda kuti Mnangagwa apinde. Na ana flow sa. Law and order ikatumwa zvikanzi mukomana wa Farisa. Batai munhu. Ndikasungwa. Ndichibuda zvikanzi na Mugabe uyatitaurirane. Dambudziko rako ndere ndikati aiwa Gushungo. Maita upenyu padini? Pakwana muri Mozisi wedu. Apa pakuda uJoshua. Zvikanzi aiwa zvi. Tukuti isho zotizo nyarani. Katayi wakandi nyarani. Tukuti penyu padini? Pakwana. Kota izivei. Kuti zvata kunotata purana nazvo. Rimwe dambudziko rakazvigarira. Zvakangofanana hama dzangu nekunge uri pa road. Mvura ichida kunaya. Wona mota iri kuuya. Driver akashika. Mota ikashika unomisa. Haubvunzi muchikairi kuti naimi. Tipeo license. Muna defensive here. Unongoti muri kusvikawo here.
kuchikwidibe wanzo wangu woto shetukira unozoona wamo kuti hatina kwatiri kusvika achita akabva kwake ku left uko ada kenda ku right achito tsakukirwa nevamwe otoona kuti kusvika ndimwari woti ndipei mari yangu ndidzika unza ayo handidzose mari woti ayo vachisara ine mari yenyu ndakudini ndakusara hangu ndotsvaga imwe waona kuti chero mandisiya ndiri mupenyu. So taitovao na chivimbo chekuti achauya murume uyu baba tu ashandure zvinhu. Bati takatozoona kuti aiwa from bad to worse. Vamugabe vakanga vaine ma problems avo, but he was a principled man. He was very clear kuti vanomira neruzhinji rwevanhu. He had very clear principles which he could not sacrifice. But our Zimbabwe is open for business. Vakungoti chamuka inyama. Chero auya urukudai unzi ndirikuda goride unzi ndano kuku. Urukudai unzi ndirikuda madiamonds unzi chera pasi pemba. Urukudai unzi ndirikuda gas ndirowanika pamusoro pemba turura marufa. Ko mhuri inosara ichirarama. Nei, muri inosara ichiraramira papi. Zanu yakatudza kuti MDC ikapinda inoda kudzosa minda kuvarungu. Asi tatona ivo baba tu ndo vakuita urongwa hwekudzosa minda kuvarungu kabisira. Varungu vari kudzoserwa zvishoma nezvishoma. Ivo baba tu vatuma minister wa Coast Coventry kuti launcha empowerment fund yema youth ye 1 million. Iyo vabva vaenda kunoti mutuli gadzira hurongwa hwekukompensate varungu. Varipo 3500 tivape 3.5 billion. Asi ma youth anodarika 5 million vabva vanzi tiri kukupai 1 million ye empowerment. That is an insult to the young people of Zimbabwe. 3.5 billion for 3500 whites. 1 million for 65% of the population, which are young people. Maisa 1 million year empowerment. Mova maisa 19 million. Mova maisa 19 million ye ku campaign na my elections. Zanu yaka gadzira committee iri ku fundraiser for my elections. Vakaipa target ye kuunganidza 19 million kuti vatengere vanhu regalia, maskipa, ma cap, ma scarf, ma bandana ni ma Zambia. Kwa kana vanhu vakanga vapedza kupfeka regalia, varo vakongonya ne toi toi, kumba varo nochgeiko. Because kana Case Coventry achiti 1 million for all the youths, mu youth achiwana 5,000. It means we have not more than 200 young people benefiting. But ukumaiza 3.5 billion. For the compensation of white people. So as the front for economic emancipation in Zimbabwe, we are going to resist now we are compensation ye varungu. Amugoni ku compensator varungu. Clause ye compensation has to be amended. Kana va Mnangagwa makagona ku amenda clause ye running mate makagona ku amenda mangu ma clause chakakutadzisa nai baba tu kuamenda close your compensation to save Zimbabwe billions of money. Chi nekuti 2/3 munayo parliament. Why musina kuamenda that clause? You cannot hide behind being a constitutionalist. Because kana makagona kuamenda pamwe pese chinokutadzai kuamenda apa chi. So as the front for economic emancipation in Zimbabwe, we are going to stand firm against the compensation yevarungu. Hazvigone kuti wanditorera mudzimai wangu waenda naye 2 years adzoka aguta dumbu resei wamisisa pem nenzwara nzwara netuma eyelashes obva adzoka aini ndauya ndatora mudzimai wangu obva ati ataenda kwamambo nziya baba ivava vanofanira kuti vandiripe nekuti
Ndaka chengeta mzimai wa waka na mkatarisa haku penya. Ndaka misa PM. Ndaka misa manikuwa and pedicure. Doja taa kuitwa. Patoto ona babatu ne wamwe wao. Wofuma kutiba kuripa. We stand against that. Tisu ma victims. Tisu tinofani wa kuripa. 100 years of exploitation. Vachitora ma minerals yedu. Development ya muri kuti iruda kukompensatewa. Madiriora avakasi avaka. Akava kwane forced labor. Akava kwane underpaid labor. Ko livestock yedi avaka tora. Ko hundreds of thousands of people that they killed. Ko vabereki vedu avaka displaced. So we stand firm. Standing firm to say no to compensation of former commercial farmers. We say no. Tirikuti isu, sefiz. Minda, atawa kutora kuwa uma ukwa eva shoma. Wanusanga nisira mashef, na iyo wa Mnangagwa. Rao prazi, tinofanira kutora. Vosa raone 100 hectares, zimwe 350s, zopi uovamwe. We are not apologetic. Apana chinokosha kuturi president. You are just like anyone else. You are a human being just like me. So everyone must be ready to share. But nyaya yacho ama zangu mazimbabwenzi. Mozi wakuti. Iyo ndo ya tatanga. Ye kutore na warungu ya kanga iri nyore. Takangori zangoma. Tika tupasi George Tamba. Aka diniwa, aka kwira ndega, aka dini. Aka enda. Zino ita kutila. Newa rimperi kwedu. Vataka tunga mizi, akuti vati tunga mire. Ndo vataka kutila navu. Ma interest, ava ni ma interest, edu asiana. Ndaka enda kuchipinge, ndi jino address, ma meeting ema youth. Ndika mpunzo, ndema youth, yes, anu pia vuzikanzi, na chef. Minda, nataka promise kwa hiri kupi. Taka miri la minda. Ndika ato, oh, maka miri la minda, zikanzi. Ndika ato, panandri kufa kwa rari. Pandadarika pa Christmas pass up. Minda enyu ndayona ijifamba so. Enga iri kutofamba step so. Iri kuita say. Iri kuuya. Zikanza. PC matukudi ndikati. Antiti makai miri la ere. Zikanzongu ndikati iri kuuya. Vanda simu za mwa vetere na ganga haripo. Ndikati baba mne muda zikanzu hongu. Zikanzi makapi wanani zikanzi takatora. Ndikati mapeza grapes. So tiri kuti kwa arume imi. Atisati taa kuda kutora. Tipei. As plan A kangeramba. Tunenda kuplani C. Kuplani B, C ne D. Ndakawa uza mayuthi kuchipinge. Ndikatini. Zivai kutimakatunga miza waka kutamberi kwenyu. Variku vaka za binzi ne mazondo. Imi mune nzara ndo first meal. Iyo wambo nwati. Wambo jika porridge. Kuma 11 vatora ka cupcake coffee. So they can wait for mazondo ne beans. But imi ndo miu yenye kutanga. Saka kana mkasa zilaje kuita. Munofamu chitambuzika. Dekati wakomana. Takwira bazi lewanu washika. Rikuto pinda murengi mbari. Vechidiki makuto shetu kila wapa bazi iloro. Kutenda wapa keria. Hakuna kwa muru kuenda. Because waka mbuna pache na madara ya kutawura kuti chinu chedu. Kwa imi muno chake imu chinu chevanu. Madi kuita chinu chenyu chevanu. Nakaneta na namamu changu wapa Facebook mari mwezurani. Ndika watu kwa pasumba mawa veterans muripi. Ndika taiwa mcha zubanisa. Mune ponzo pa mromo. Muripa tafura. Munozo zimba sezo ataka ita. Vamutaka zingiru wa kushaya matebo menazi. Kutawura uripa tafura. Saka imi na wama hiya. Na wama tema danda. Amucha kwanisa because imimi. Vamutuangwa. Madiri enye gas.
madire enyu fuel akuitaka anditi mabatana na Ed Cross mukabatana na baba watu makuda kugadzira rimwe pipeline re 3.5 billion ko muchataure ima akutya mama mawo veterans enyu ari kurumwa nemadhata kumushauko vari kufa vachitambudzika pati mimba vakudya rifa renyika makanganwa ndikati kana vari vamatema dandavo Mr. Ipu havachataura because he is now an ambassador vama here spokesperson vachataurei vakuru va Ford Ranger havachazvikwanisa vatonyarara kuti mwiro zvakangoitwa nevamugabe zvokushungurudza mavo veterans ndozva akuitwa nenew disturbance. So isu seFEEZ tinomira nemavo veterans yedu ndokusaka pavakasumba vachienda kukoti ndakanga ndiriko ndichikumirira in solidarity nemavo veterans yedu. Tinoda kutenda honorable Temba Muliswa vakabatsira mavo veterans yedu kuvabhadharira fine. Vana baba nana mai mavo veterans mazviona akasema onero atakuzvitawo vamwe tese takambenge takaputirwa tichifunga kuti vanhu veopposition vapanduki mazozviona nenonda zviona kuti aiva vakanga vaona isu tisati taona takanga takaudzwa kuti mhandu aiwa hadzisi mhandu mhandu ndodzirimu dziri kuba dziri muofisid dzinosunga venda dzinosunga mukorokoza dzinosunga muo veteran dzichisiya mbavha dzauraya nyika dziri muofisi mbavha ichipromotwa from one office to the next. So isu se the Front for Economic Emancipation in Zimbabwe tine zero tolerance to corruption ndokusaka vamwe takadzingwa muzano tabuda navana matutu tichitaura kuti aiwa vana mangudya vari kuita uora vana Billy Rottenberg vari kuita uora vana Musarara vari kuita uora vana Tagwirei vari kuita uora chakashamisa ndechekuti vakuru vezanu ndovakabva vamhanya kuti dzinga watakanga tati imbavha haana chaakaita nesu saka takabva taziva kuti aiwa kana uchida kuziva mai vemhuru rova mhuru mai vavanobva vabuda pachena. Saka corruption iri kuitika muZimbabwe because the ZANU PF leadership is corrupt to the core. Corruption is rampant in Zimbabwe because the leadership iri muZANU PF government is corrupt to the core. Saka mbavha dzisungane zvakutoda imi musingabi kuti tichibatana tiuye tisunge mbavha idzi mukaramba muchidzivhotera 2023 moziva kuti hapana chenyu mapa mukana kumbavha idzi kuti dzirambe dzichiba iiba peni yamahemba agerapo mubire peni muhomwe izvozvi unoneta 5 years kucheru asi obhadhaya moyo akapinda mudhiu re 60 million US ne one of the twins dzababa 2 is walking free in the streets. Saka kuri kumutemo wedu wafana nedande mutande riri kubata tunhu tudiki diki richisiya zvinyaride nezvidhanana nesezvo zvese zvinokambaira zvichienda. Saka pakuda imwe leadership inobva kwamuri inouya kunoti aiwa mbavha mujeri izvozvi sezvatiri kungoita kuti upfumi kuvanhu izvozvi tiri kutiwo zvakare mbavha mujeri izvozvi zvekusunga vanopikisa zvematongerwo enyika zvaoutdated. Unotoona mai mutsvangwa wobuda vachiti takagadzira urongwa hwekumonita social media shua shua mai mutsvangwa takanzwa kuti makaenda kuhondo kana chiri chokwadi ndozva makaendera kuhondo here kuti muzodzoka muchiita. Why do you want to curtail my freedoms evanhu ndizvo here zvakadeurwa misodzi dikita neropa nevanhu when you mwana is a money changer mstreetu
Maka sumba makata release Maakuda kusunga wanu. Wano jutanda rilonja upa social media. Sei musi na nyati. Sei musi na nyari. Mchanyarei. Nyati zaka chikwana kungeke hamsi sina. Nekutidae manga mine nyati maitsura mwana wenyu kuti asaite chimani chenja. Maitsura murume wenyu pama basa ake nekuti murume wenyu is no longer a representative of our veterans. Is now a representative of the Chinese business community in Zimbabwe. Dora abasa ra amuchangwa iroro. Rema diri. Wamunhu wema diri diri. And it's very unfortunate. So vamwe vanoti. So imi SlyMedia Tv. Chamu chaita chakasiyana. Nezviri nga zviri kuitwa nemamwe mapato. Kusanganisira EFF Zimbabwe. Kusanganira ZPAP. Kusanganisira MDCT. Kusanganisira LEAD. Tete wangu mambokazi. Linda Masarira vashika. Ndivo president ve LEAD. Tichazo vaintroduce utumuva zive. Isuta uya ose FEEZ. Tiri kuti kudii. One, we have said we are a socialist party. Inofamba ne gwarare gusa ruzhinji. We fight against capitalism. Tinomira kune ruzhinji rwevanhu. Tinomira nedonzo rekupushira ma interests evanhu mberi. Chepiri, chatinoda kuita isu SlyMedia Tv. Deche kurwisana nenau ye tribalism ne regionalism yatekeshera Zimbabwe mumazuva amamgabe takabuda isu tikapikisana navana mai mugabe nerimwe crew vatamba mazezura anokongare popa pamazuva pachiwesha vakaita rally yao on a Friday vachimba mazezura anokongare popa. Isu tikaita press conference on a Monday. Tikazviramba kuti nyika ino haisiye mazezuru. Ndeva na veZimbabwe. Zezuru mutauro. Ndebele mutauro. Chikaranga mutauro. Chimanyika mutauro. Chikore kore mutauro. Atigone kusegregate vanhu on the basis of their language. But nazi tatona futi zvadzoka. Baba tu. Vakita reverse tribalism. Ava vaiva nemazezuru anikongarepo. Ava vauya one karanga anikongarepo. So we say no to the dominance of a single tribe or region. Even muFEEZ mukasimuka munhu anotaura ndebele achirakita president. We elect that person to be a president. We don't care kuti anotaura language ipi or anova from which region. Izvi zvechinzounzou or zvechishumba shumba izvi. Isu tiri kuzozvirwisa, tiri kuzozviramba. Vanobva Manicaland, they deserve equal representation in leadership. Vanobva kumatebeleland north south, vanobva kumulawayo, vanobva kumacentral, vanobva kumashingo. Vanova kumitlens, vanova muharare, vanova kumashingo. Everyone, even kumash west, munhu wese deserves equal treatment, deserves equal representation in leadership. Mungave mupati, mungave muhurumende. Izvi zvekuzadzana muhurumende pachidzinza. Chekuti unovhura embassy, kuti uendese muramu wako. Wovhura kamwe ka cafeteria oendesa mukoma wako ovhura ka fish pond opa musukuru wako aiwa nyika hairanwe se tax shop baba 2 nyika ndee vanhu vanhu vanofanira kusarudza hutungamiriri wavo kana vanhu vasangaudza hutungamiriri wavo chisarudzai hutungamiriri hunobva kumatunhu ose isu SlyMedia ndo zvatichaitawo zvakare
patiri kuenda ku convention yedu kana kuti ku congress yedu kana zvikabudirira muna December kunosarudza leadership who make sure kuti all provinces are represented, all age groups are represented. Ndokusaka muFEEZ takaisa provision yekuti tichange tine vanomirira vari disabled, vanomirira ma students, vanomirira ma youth, vanomirira madzimai, vanomirira the business community, vanomirira vashandi, vanomirira ma war veterans, vanomirira every special interest group in society medu, vanomiririrwa mumusangano wedu, because we want every group to be represented. Vamwe vari kuti FEEZ chii chimwe chamuchaita chinosiyana nezvanga zviri kuitwa nevamwe. Isu tiri kuda kucherechedza donzo rechimurenga. Zanu yarasva donzo rechimurenga iyi. Hakusisina ndisaka vakamunangadzwa Mnangagwa makawanza vakabuda achiti kana takita zvekugadzira mari hatitarisa ideology. Ndokusaka makuona kumberi vakungotungamidzana ngenyenye. Utushaya kuziva kuti munhu wa president anonzi nemunhu ngenyenye kenyi muchiramba kurerutsa chigaro cheu president kita unge vana vari ku crash chigaro chine chiremera ichi chaiva nechiremera chigaro ichi unoziva mazuva achanga chakabatwa na Gushungo. May his soul rest in peace. Vakazovhiringa hawo pakutadza kuziva nguva yekubuda mudariro. But varipo chigaro chakanga chine chiremera. Gushungo vaiti kana vobufura kutaura. Even muri opposition mese maimboti vananyarara ititerere tidzwe mukuru achitaura. Zvino vakange votaura munoshaya kuziva kuti nhasi kuchataurwa here yefiriji inotonhorera oro muchataurwa yekuti kujumbai oro kuchataurwa yekunzi masoja kombaitirove hauzvinzwisisi kuti nhasi mukuru anouya achitaura dry joke rakaita sei. How can a president say muna achatanga kisa mufim fridge tomba prize? How can a whole president say that? So unozozviona zvese zvakusvika naiko kuva kufunga kuti because ngenyenye ane vanhu vanotera majokes ake wofunga kuti ane following yaachaunza kumusangano. Aiwa majokes nemusangano zvakasiyana. Ma views epa social media azvirewo ma votes. Mumwe anovhiwa ari against, mumwe anovhiwa achisupporta. Saka kana mukafunga kuti munhu ane 2000 views 2000 votes aiwa muri kukama hono azvibudi izvozvo. Ma Zimbabweans hambodi kuya kuno udzwa na comedian kuti voterai vaMnangagwa. Nekuti nhamo yavari kufesa ndiwo vari kuiziva. Mushandi nhamo yake ari kuiziva. Muyouth nhamo yake ari kuiziva. Amai nhamo yavo vari kuiziva. Muvenda nhamo yake ari kuiziva. Mukorokoza nhamo yake ari kuiziva. Murimi nhamo yake ari kuiziva. Mustudent nhamo yake ari kuiziva. Artist nhamo yake ari kuiziva. Havambodi mumwe munhu anouya ngoti kwebemu ngenyenye onzi chivhoterai nhenge. Hakuna zvakachipa kudaro. Vote tinenge tichitaura upenyu hwamangwana. Ndokusaka maona vamupa munda kuMelford. More than 200 hectares. Mabuda muchiti ma youth tiriko kupai 500 hectares in province. Uyu nekuti muri kuti achakupai ma votes mompa 200 hectares. Saka tiri kumira zvakasimba kuti aiwa tinoda kususukidza donzo rechimurenga kuenda kumberi. Tiri kuda kurwisa na uye huori kuti mbavha dzipinde mujeri.
Dori mwendozo redu iroro. Doku sakataka umba ya tinoti Zimbabwe Anti-Corruption Citizens Task Force. Nekuti takao na kutirimwe bandiko riripo. Harichakwani sana kuti na hilo ratomu rafuti. Hakuna organization ili corrupt mnjika munu. I project ye zanu. Patwaa kushanda vese. Saka aiwa. Kana tango pesa anata pesa na chete. Jeku popana na mazita kuti aiwa. Muri mazanu light. Muri chisa ndizo. Kana tikada kutaura chokwadi. Vatengezi chaiwo. Vunzai inini ndiku uzei. Dini ndinoziwa vatengezi. Nekuti pandakanga ndiri kuzanu. Vamwe vacho ndaivaona tichishanda navo. Tisu tinogona kukuudzai vari genuine nevasiri genuine. Ndokusaka vamwe vacho pavakati huya kwedu, huya tishande ndikati ah. Ndisiyei ndiende ku ndinotanga zvimwe nevamwe. Vari clean. Imimi vakomana vamwenyu takashanda nemi. Saka handichaziva kuti ari clean pakati penyu ndiani. Vamwe manga muri ma informer. Vamwe manga muri masosi. Saka aiwa. Amuko nekunonga vamwe utengesi. Gati ngotamba izvakanaka varume. Tinobvuma muri matikoma edu manhamba munao. Hongu vanhu vanokudai asitapindawo. Hamuna kutanga makakura saizvozvi. Zanu was never this big in 1963. It had 7 people. Yes. MDC in 1999 was never this big. So yes, it's a journey of 1,000 miles. Tatanga one nano imwechete. Tatanga one nano imwechete zishoma nei. Nezishoma. Patino wirana nemi, ticha wirana nemi. Patino piksana nemi, tino dini? Tino piksana. Kana ta wirana nemi, ajirea kutita right. Patino piksana nemi, motita wrong. Aiwa, isusu ndo position yedu as a party. Ndo ideology yedu, ndo principle yani yedu. Saka aiwa, my comrades, nda taura jakawanda stereki. Nda cherecheza kuti tinoshanda jakanaka nema prisa, atinaida mbuziko nema uto. Nekuti isuse fees tikanzita pinda mpawa. Atina patri kuzonga nzira tumasoja tuedu. Masoja agara ripo ndiwayo. Mapurisa agara ripo ndiwayo. CIO ya agara ripo ndiyoyo. Hakuna chino dini? Chino chinjwa. Chati chango chinja chete. Ndavana mambara. Awa wakabata shugaro kuhurumende. Wanukutuma hii kuita shisirisho. But mapurisa edu atinadabu zigonemi. CIO edu atinadabu zigonemi. Masoja edu atinadabu zigonemi. Nemi o msaite dabu zigonesu. Wongu pakati penyu pano gona kwani kwa vamwe. Ndurura ni vanofarisa. Vari trigger happy. Vekuti vakaona munhu we opposition. Woti takuda kuno mupfuta. Vakangoona Linda. Woti timucha grei nyaya. Vakaona Ndimbali. Onza anakuba ire ku UK. Vakaona mukoma Steve. Onzi vaka zvari kutya ndezvani. Aiwa. Atidi izvozvo. Asina mhosva ana mhosva. Ane mhosva. Ane mhosva. Iro power amina roi. Mumwe acharitawo mangwana. Munodawo here kuzoshungurudzwa semashungurudziro amuri kuita vamwe. Aiwa. Isu seFEEZ. Hatina pindi pindi. Hatina politics the vengeance. Hatina politics dzekuda kutsiva. Aiwa. Kana pane akatadzirwa tinoda kuti atiregerere. Ndoda kuti zvive on record. Ndichizvitaura nhasi. Tichivamba musangano muteererese. Zimbabwe muteererese. Pandaka tadza ndinobvuma. Pandaka tadza ndinokumbira regerero. Ini sagoti Tsenengamu. Ndakanga ndiri nhengo yemusangano wezanu PF. Ndakajoina musangano iyoyo ndichiuda. Ndine donzo rekushandirawo nyika yekwangu. Ndine donzo rekuplayawo party yangu mukusimbidzira nyika yekwangu. Ndine zvandakaita zvakawanda ndiri mumusangano wezanu PF. Zvandakagona nezvandakatadza. Ndine vandakatadzira, ndine vandakakanganisira. Kana ndine vandakatadzira uye kune mimose vandakatadzira,
ndinoya pamberi penyu ndichizvininipisa uye ndichirevesa kuti kana muchikwanisa kana zvichigona dai waro mandiregererawo ndinouya pamberi penyu ndichikukumbirai vana veZimbabwe kwete kuti ndiri kukumbira rutsigiro rwenyu zvekunditsigira yaimwe nyaya asi ndiri kuti ini pane zvandakakutadzirai mukufunga mukuita mukuronga nemukubata ndamira pamberi penyu ndamira pamberi pamwari ndichiti deno waro mwari mandigonesa deno waro mwari mandiregerera chii chatakaita vamwe vanobva vatidudza reurura zvawakaita ini handitauri zvakaitwa nevamwe ndinotaura zvandakaita ini pauzima zvandakabata namaoko angu handitauri kufadza nyika handitauriri kukufadzai asi ndinotaura ndichikumbira kuna mwari wangu pamberi penyika kuti hekani waro mwari wangu kana muchigona mundiregerere ndine mashoko akashata ekupesanisa vana veZimbabwe ekutuka vamwe vana veZimbabwe andakataura ndine vana veZimbabwe vandakashaisa rugare nerunyararo ndiri muyouth mubatora ndakanga ndiri hongu handina ropa mumaoko angu asi ndinotsiva pamberi pamwari kuti ndine vana veZimbabwe vamwe vandakashaisa rugare vamwe vandakashaisa ugare munyika yeZimbabwe ndinouya pamberi peZimbabwe ndinouya pamberi penyu mwari kuti kana zvichigona kana zvichibvira mwari wangu ndiregererei mwari wangu ndiregererei ndinouya pamberi peZimbabwe ndichikumbira ndichirevesa mwari wangu ndimi munoona mwoyo wangu mwari wangu ndimi munoona kurevesa kwangu ndinouya pamberi penyu chindipai kuvamba patsva chindipai kushinga chindipai kusimba vose vandakatadzira ndinokumbira mundiregerere mwari wekudenga akuropafadze ndinokutenda Simba kwangu Kula sika Asini Muri simba rangu Baba mundo ndipa Baba ndoda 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 mari Uya muri Chino uri zaki zvino kana mpurisa akuba achasunga mumwe ndiani ko kana gadhi akuba achagadha musha ndiani totsvaga here umwe mugadhi wokugadha gadhi so this is the challenge that we have yakati fosekedza kuti tichiumba Zimbabwe anti-corruption citizens task force because we want to fight corruption and we mean it Dai vamwe takanga tichida kudya dai takaramba tiri muzano
Nekuti pandaka totanga kudenana na mana kudata gwirei. Ndaizi zisa kuti Ford Ranger andri kudriver. Ndia akatenga. Saka pandaka kuno mtaura. Ford ija torwa. Ndaizi zisa kuti salari andaipiwa. Nemua ndiro wayo. Ndaigona kupama dokuta mairika na matatupa mwezi. Yaiva kunata gwirei. But yaiva kunata gwirei hau. Aita akapiwa mari. Ne 1:1. Ku RBZ. Aiva atora 3 million. Akapiwa for example 5 million US. Aiva atora 3 million US. Oenda naroku black market ono pena. Mareto vakwira. Mukoma angu kushamba otanga kuchema. Mbuya wangu kudotina otanga mere. Nekuti mareta akwira. Zvinhu zvakwira. But imwe mari ya pena. Ya kunoiswa ku account ya Musangano. Musangano wobva wapawo inini salari. Musangano wobva wandikwidzira salari nekuti reti yakwira. But teacher asingakwidzirwi. Doctor asingakwidzirwi. Nurse asingakwidzirwi. So we had to take a position and say, toramba takanyarara here tichidya. Oro tonangana nevarumara. Variwo zvavo vari kutipa kudya. And for that reason, I would want today to say it out publicly that I have a lot of respect for my brother Louis Matutu. Takazo siyana edu kwara, iya akudzokera kuzanu, inidaya kuti aiwa, chinu cha orange. Andi cha dzoki, nekuti ndika dzoka ako. Vari kuda muna ano dzoka achinyarara. Ndika dzoka, ina andigone kunyarara. Ndika shika vano ndidzinga. Saka ndichaguma ndapiwa zita rekunzi mudzingwa kana mutandwa. Vamugabe vakandidzinga, uya andidzinga. Ndikadzoka futi anondidzinga. Because chimbavha chevari kuita havasati vasitopa. Saka kana ndikasvika ndikataura, vanondidzinga. Uyo hake nekuda kwedzi mareasons aka akadzoka. Asi chandinomusalutira ndechekuti he was a political member. Akazviziva nekuti takatoudzana kuti chamwari rutu yataa kutora iyi. Chekutanga, tinogona kususpendwa mupati. Kana vasakata kususpenda, vachatidzinga. Kana vakasatidzinga, vanogona kutisunga. Kana vakasatisunga, vanogona kutiuraya. Are you ready? Ndokusaka makazoona Matutu akataura ari kumarondera kuti musi wemande basa rangu rinogona kupera. Nekuti takanga taudzana kuti takunobvutira vanhu chingwa pamuromo, tichichisa kuruzhinji rwevanhu. Maoko edano kuna kuruma, patuna unofuta chingwa. So we had two things that we could do. Either to continue to enjoy the benefits of membership and association with ZANU PF. Oro kubuda pachena kutawura kutijama ya kuita, zaka shata. So Matutu, tabatana, aka sacrifice. Mota ya aganga akapiwa vongoma. Aka sacrifice salary yake, aka sacrifice chigaro chake. Kunyango takanga ta offer mukamvunza anokudzai. We were offered money to keep quiet. But na Matutu tikawirana daiwa. Tiri varombo edu mari tinoida, but type ye mari hatidi. Vakomana vakati kana mukange maramba, mose vavo kuti isu tine capacity to fight back. Tikataiwa fight I back. And hazvina kutora nguva tangoita press conference. Takabata muru, mai vacho akabva abuda. Politipuro yakabva yashedzerwa, zvikanzi suspension tisina kutongwa. Zvikanzi endai kuchitepo ndikati handiende nada. Hanzeina unodzidzwa gwara ndikati aiwa ndakambokuenda. Handidzokereko, because hakuna chinotichwa ako. Muda kuti ndinotichwa here kuti kana munhu akaba ndiombere. Kana ndichienda kuchitepo ndiri kutenda kondiri lecture. Ndikati handidi. Ndobva shedzira imwe politipuro. Ndikanzi mudzingei. Ndobva ndafona ndikati mota yenyu munoida here? Vabvunzei. Ndikanzi ehe ndikati ndiri kuya nayo ndiri kuprasi. Ndika driver Ford Ranger ndakapiwa iri nyowani. Ndikanoti tsvi pamusangano wezanu. Ndikati amai zvikanzi oh ndikati ndasiya mota yezanu. Uyai ne Honda Fit munditakure ndiende kumba. Salari ikabva yasizwa ipapo. Comfort yese ndokubva yapera. Chakatera
in 3 months, na kutsvagwa kunge tsuro pamba. Kudzamara ndambotiza. Ndikadzoka after 3 months, ndichinozvo zvisarenda kumapurisa. Ndikavharura 2 weeks ndikabuda. Donjo redu ratakanga tashungurudzirwa rakanga iri nhau yekuramba hori. Kuti vakuru muri kuona, vakuru maodzanyika, pfuma iri kudyiwa nevashoma, ruzhinji rwevanhu vari kutambudzika. Saka izvozvo zvakandidzingisa muzanu, ndo donzo ratanaro kuno kuFEEZ, rekuti aiwa, corruption inofanira kuti irwiswe. Saka ndinoda yako kubvunzai hama dzangu, kuti makashinga here, makagadzirira here, kuti tirwise tese mbavhaidz tiri pamwe chete. Makagadzirira here kuti tirwise tese mbavha tiri pamwe chete. Makagadzirira here kuti titore pfuma kubva mumaoko evashoma tichisa kuruzhinji rwevanhu. Asi moziva kuti rwendo rwacho sandinyore. Vachaita zvose zvavanogona. Vachafure manyaya kuti maringana vaita zvakati. Vachafure manyaya kuti babangana vaita zvakati kuti vakunyararidzei. Ina handichatyi kufaini nekuti kufamura waMwari. Mumwe anofa nekumedza mvura. Mumwe anofa nekutadza kumedza sadza. Mumwe anofira mudenga achipuruka seshiri. Mumwe anofira mumvura achishambira sehove. Mumwe anofira pamugwagwa achimhanya. Saka kufa kufa zviri nani kufira kugadzira nyika pane kufa nenhamo. Ini ndakataura kare tikati tatanga rwendo rwekudyara miti. Muti wataka kudyara hama dzangu, tinogona kudya muchero wawo kana kusaudya. Tinogona kuzogara mumvuri wawo kana kusaugara. Makagadzirira here? Makazvipira here? Kana muchiti hongu, boti hongu muchirevesa. Upfumi kuvanhu. Upfumi kuvanhu. Umunoto evantwini. Umunoto evantwini. Bava mucheri. Tinotenda. Isu hatiite slogan yekuti pasina ngana. Nekuti kuti pasina ngana kuuraya, kureva kuti ngana ngaafutsirwe muvhu. Hapasi pasi pokuzvuya kana kudonzwa. Kunzi pasi nangana kureva kuti ngana ngaurayiwe. Gadzirisa slogan akomana. Iyaiya yokuti ngana mudenga yezvokopwa. Ayo iyaiya. Inoda kugadziriswa. Tibude yeunzi yezvoko. Tsimudza uyo. Uyo pwa. Aiwa dzinokonzera violence. Kana yekunzi pasina ndingi mutengesi. Aiwa, zvinokonzera violence mucommunity. Ndokusaka slogan yedu ichiti upfumi kuvanhu, rugare kuvanhu. Inkhala kahle evantwini, umunoto evantwini. Handiti kunzwanana. Vamwe vanoti takuonai makasimudza chibhagera. Chibhagera ndocho zanu. Aiwa, zanu idiki nochibhagera. 1963 chibhagera changa chako. Zanu isati yavapo. EFF inoyuza chibhagera. ANC inoyuza chibhagera. Frelimo inoyuza chibhagera. MPLA inoyuza chibhagera. Vana Bobi Wine kuUganda vainoyuza chibhagera. Haisi zanu. Hatigone kuregerera zanu ichifunga kuti ndiyo ine chibhagera. Kana ichitozosiya ndiyo ngaisiye. Ichiti chibhagera chatorwa neFEEZ. Vamwe vakati kuma elections kwataa kuenda huku. Hatinonobirwa. Tikati isu hatichemezwe nezanu izvo. Zanu ndiye ichatochema nesu ku election. Hatichemezwe nezanu. Because we were part of it. Matrix awo tinomaziva. Maitirwo ezvinhu tinomaziva. Saka makabira vamakabira. Vamakaita chidzvinyangwe ndevamwe. Nesu tinopedzera na mugiraund. Isu hatisi makrai baby. Kana vanhu vati votera
vote yao tino protector. Kana vanhu vati votera tichipinda mpower. Tino win a vote to win a power. Kustata house tino shika hati kumira mzira. Because we know how it can be done. Jekunzi, kuna rigba, kuna rigba. Isi tutoto fungira utiyo zani ndiyo gaino chema utita rigba. Kana wei ne mkano huku riga. Kurea kuti everyone else can rig. Ndaita ura nevangwa marimu zirano. Zikanzi, tino kuro wai. Zikanzi baba. Ininda ya mzanu. Andina mbo vila naka trenu wa masha wati. Pandaka join na zanu. Kurewa kuti kana wei MTC haito na kuto ndikia. Haito kuna kundikia. Saka mzaone kuro wawani wa singa zosele mfunga utawa gone. Kuda runyara rocheti. Asi korera vachafunga kuzvidefenda. Munomhanya. Saka nyaya yekurovana imbumirai. Mbumirai. Kana iye kufunga kuti muchapisira.